Nhai mwanasikana akaita sewe akupindira magumbeze marodza wakutiza ka chokwadi kaichi dai akakupindira mublanketi munodanana here amudanane naye saka akapinda mublanketi achi pakwazomunzwa iwewe wanga wakarara here kana wanga usina kurara wanga wakadhakwa wakangomunzwawo mablankets saka pinda akaita sei hapana zvaakaita ko munoda nhai marodza iwe wakapindira munhu mublanketi zvazvo zvaita sei akakupinda da kusecha apa munorara imba imwe chete here ko dzadziri nguvai ko makasangana kupi kwamakapindira mudzimba munorara pai munorara panze saka panze apa ndipo pamanga makupindirana saka munenge muchitora nemablankets saka iwo mukadzi wako pauri kumborara panze anenge akarara kupi pauri kurara panze mukadzi wako anenge ari kupi ako pawaida kupindira mubanga idzadziri nguva ikupi mupi mufenzi umu ndimo mamunorara imba o iwewe ko iwo bhururu wangu unorara pai urara panze saka uyu akabva mufenzi achiuya panze madezo ayaigara panze pachine mabhera maimura oh zvakudhara maigara panze saka vanhu vanogara panze vanenge vachinzi chii kugara zviya vanonzi chii magungwata nyatsotaura vanhu vanonzi chii magunguru saka iwe uri chii gunduru amira mane mari yenyu ka ichokwadi mhuri yezimbabwe ndo zviri kuitika ka vanga vari mukati mekunetsana timu iri vanorara panze saka mukadzi uyu azotaura achiti ndapindirwa mublanketi but munhu amupindira mublanketi ndiye murume uyu uyu murume vari kutiwo ndapindirwa neuyu saka kureva kuti vakapindirana mublanketi ndiri kuzama kuda kuona nyaya yacho usiri kuti vanhu vanodanana here kana kuti havadanani hoburi vafana vasingarari manight riders amurare 24 hours muchiitei ichokwadi mhuri yezimbabwe ndo zviri kuitika izvi ava ndaamai ava nickname yako gara zviya unonzi ani boshas bosha pana patine vanhu vatiri navandirika vari kungoti mahwa anayo haa zvikanzi neumwe kikikikiki ha apa ilive ka pasi rese riri kuona kuti riri kukuona iboshas saka iwewe zita rako chairo chairo unonzi ani rekuberekwa moblessing ani Makonde. Makonde. Kumusha unobva kupi moblessing? Eh. Ndobva kumadziva. Kumadziva. Madziva imondi yaro inandirika. Wow, mutupo wako unoera chi? Ndera sambani. Mobi. Sambani. Eh kuno kumobi. Sambani inotaurwa ichinzi chi? Eh. Sambani inotaurwa ichinzi chi rimwe zita? Sambani, Hwerekwete. Hwerekwete. Ko vana vakadzi ana Chihera vanonzi ana Chihera, ana Mampofu, ana Masibanda. Imi munonzi vana ani makadzi? Hautogoni kudetemba. Saka tomboti nhasi tadanana shamwari. Murume uyu kuri kuti wanga kupindirawo mablankets uyu. Kuri kuti mazowirirana mamurume nemukadzi. Aikusheedza mutupo achiti chii? Wokuti chii? Shumba nokuti wako haunyatsokuziva ushandiswa kwaamai. Ichokwadi mhuri yeZimbabwe. Ndozvimwe zvezvimwe zviri kuitika muZimbabwe izvi. Timu redu iri pambare pamusika. Manzi munonzi machii? Mai ataurisa zvinodzoka vanhu. Magondoro. Asi pane chimwe chamunogena here kana kuwana paugondoro? Ko ukada kudzokera kumusha zvinorambidzwa here? Kusada hako kudzokera kumusha. Oh, iwe wakazvarwa muri vangani mumba? Muri po 3. Vamwe vako vari kupi izvezvi? Ari kupindura. Mukomana musikana? Muri vasikana. Saka uri kumuti chii izvezvi kana kuti amunyatsozivana? Ko baba varipi? Iwe wakabva kumba uri size ipi kana usingazivi vabereki? Une 2 months waigara pai? 2 months here kana kuti 2 years? 2 months bekuzvara. Wakabatwa maoko nani? Namama vangu vanondidhamba kwana mai wavo kuDarwin. Ndo vanokudhamba kwana mai wavo kuDarwin. Chii chakaita kuti mama vako vakudhambe? Vanga varambana namudhara. Vanga varambana namudhara. Saka mukaka wakazopedzisira kuyama uchiita zvekupiwa? Ndaitoita wekutotengerwa mushopo. Ukutengerwa mushopo. Kubva ipapo mai vako kwazovaona here? Handombovazivi. Hauvazivi? Vese amai nababa. Vese mai nababa. Iwo wakanosiyiwa kupi? Kwana amai vavo. Kwana amai vavo. Saka ivo havana kuzodzoka zvakare kumusha kwavo? Vana kuzomubvira vadzoka. Saka utovazivi kuti vakaendepi? Ndombovazivi. Nongovaziva ngovaona pamakadhi. Wo pamakadhi chete? Ah! Saka ukafunga izvozvo hauende kumba? Handiendi. Unotogunduruka zvako. Iko zvinozvo unga more blessing. Ndogara zvangu namai guru mukoma wacho wamama. Ore iko zvinozvo une makore mangani? Ndane 38. 38 years. Wakamboroorwa here kana kuita mwana? Aiwa. Ko mwana ndakaita akasoroorwa. Wo mwana ukamboita hauna kuita aripi mwana wacho? Ari kuna mama vadiki kuikwatsa. Wo mukomana musikana? Mukomana. Akura zvakadii? Saka iwewe unombotumirawo here kuti ndimbotumira? Hapana, kubva ipapo pandakabva ipapo. Zvawakaitiwa namai vako zviya ndo zvawakaitawo wako. Iwe ukangodhambwa namai vako. Iwe uchibva waita wako mwana. Ndobva waona mwana wako unomuziva here mutupo wake? Imhofu yemukono. Achihera. Saka muroora wenyu ko? Muroora wenyu ko? Hauzoti ndiri muno ndichatowo mwana wako. Ndachihera ka? Ichokwadi mhuri yeZimbabwe. Vamwe vachihera ava. Zvihera zvose izvi. Panapa ndaita rombo rakanaka rekutakana netimu risinganyari kutaura. Rinotaura kuti inini ndiri timu mugunduru. Ndinogara ndiri pambare. Ndakatoitawo mwana wangu. Kuita ugunduru kwandiri kuita kwanzi haisi mhosva yangu. Amai vangu vakandibara vakandisiya ndine 2 months. Vakanondisa kumba kwavo. Iniwo futi ndobva ndazokurawo. Ndobva ndaenda kunoita ugunduru hwangu. Ndokubva ndaita mwana wangu. Mwana wangu ndobva ndamusiyawo zvakare ari mudiki nanhasi handimuzivi kana mutupo wake. Kumba uyo anoti kuziva kumba. Asi ari kuti iye mwana haatomuzivi kumona. Ehe, kwanza ariko kutori kuna vamwe mama vake vadiki. Ndo vana. Asi iye haiwa kwaiko kwandende. Kuno kubhowa handiti? Saka hembe dzako iwewe unotengesa chii mobi? Zvigubhu. Saka unotoita mari yekuti unokwanisa kurarama uchitombotengawo chikafu. Une kitchen here kana bedroom yaunoti ndo pabhesi pekuti kana ndikatenda pane pandisina kunzwisisa ku. Ndati paunenge uchidzedzereka paya paya. Unomwa here? Unenge wamwa here? Unomwa chii mobi? Kambwa kana kuti kachi? Kamukozodo. Manje kana watomboti mvura yakunaya rangovira uri pasango. Zongopedzerana ipapo. Woita kukambaira. Ndiri kuona une tsvimbo ka iwewe? Unofamba netsvimbo yako andiri? Ndotsvimbo yebasa iyi. Chimudhara! Ichi ndochibaba manje. Ndochibaba manje. Ndochibaba chekumbopindira mobi mublanketi ichi. Mobi.